First Kings chapter number 19 verse 1 to 8, verse 9 to 18. First Kings chapter 19 verse 9 to 18. Tarisa ari padhuze newe uti COVID yakatokutadza. Akapindapo kumbako akagarapo. Zvino shoko raJehovha rakasvika kwaari. Iye akati kwaari, unobateiko pano Eria? Iye akati, ndakanga ndichishingairira Jehovha Mwari wehondo kwazvo, nokuti vana veIsraeri vakarasha sungano yenyu, vakaputsa atari dzenyu nekuuraya vaprofita venyu neminondo. Ini ndoga ndasara hangu zvino, votsvaga kundiuraya. Iye akati, enda undomira pagomo pamberi raJehovha. Zvino Jehovha akapfuurirapo mhepo huru ine simba ikapamura makomo, ikapwanya mabwe pamberi paJehovha. Asi Jehovha akanga asiri mumhepo. Mhepo yakapfuura kudengenyika kwenyika kukavapo, asi Jehovha akanga asiri mukudengenyika kwenyika. Kudengenyika kwenyika kwakati kwapfuura, moto ukatevera, asi Jehovha akanga asiri mumoto. Moto wakati wapfuura ukafefetera kudzikama kukavapo. Zvino Eria wakati achinzwa, akafukidza chiso chake nenguo yake, akabuda akandomira pamuromo webako. Ipapo izwi rakasvika kwaari rikati, unobatei pano Eria? Iye akati, ndakanga ndichishingairira Jehovha Mwari wehondo kwazvo, nokuti vana veIsraeri vakarasha sungano yenyu, vakaputsa atari dzenyu, vakauraya vaprofita venyu neminondo. Ini ndoga ndasara hangu zvino, votsvaga kundiuraya. Zvino Jehovha akati kwaari, dzoka nenzira yako yekurenje nereDhamasiko. Kana wasvikapo uzodze Hazieri ave mambo weSiria, naJehu mwanakomana waNimishi umuzodze ave mambo weIsraeri, naErisha mwanakomana waShafati muAbheri Mohora amuzodze ave muprofita panzvimbo yako. Nokuti unopukunyuka pamunondo waHezironi, uchaurawa naJehu. Unopukunyuka pamunondo waJehu, uchaurayiwa naErisha. Kunyange zvakadaro ndichasiya pakati pevaIsraeri zviuru zvinomwe zvevanhu vasingakufugamiri, Bhari nemabve avo, vasina kumusveta nemuromo yavo. Acts chapter number 16, 25 to 31. Acts 16:25 to 31. Zvino panenge pakati peusiku, Pauro naSauro vakanga vachinyengetera nekuimbira Mwari nziyo. Vakanga vakasungwa vakavateerera. Pakarepo kudengenyika kwenyika kukuru kukavapo, naizvozvo nheyo dzeimba dzikazungunuswa. Pakarepo mikova yose yeimba ikazarurwa nemisungo yose vakasungwa. Ipapo murindi wetorongo akapepuka ndokuvaona mikova yetorongo yazaruka. Akakoromora munondo wake, akada kuzviuraya achiti, vasungwa vatiza. Ipapo Pauro akadaidzira nezwi guru akati, usakuvadzwa nekuti tiri muno tose. Zvino vakati akumbira mwenje, akamhanyiramo ndokuira pasi pamberi paPauro naSirasi achibvunda. Akavabudisa kunze akati, vatenzi, ndinofanira kuiteko ndiponeswe? Vakati, tenda kuna She nekuna Jesu Kristu ugoponeswa iwe nemhuri yako. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nemuverengi varo muzita raJesu. Hallelujah. Ndikati uropafadzwe unoti amen, kwete kungofamba chete. Next time ndonyarara. Hallelujah. Nasi ndoda kutaura nenyaya yandinoti the desire for Christ, kana kuti the desire, kana kuti kudokwairira Kristu. Upenyu hwemunhu zvaunoita ndezvekuti ukati fambe, tine wisdom yatinayo inotichengeta zuva nezuva. Tine chikoro chatinacho chatakadzidza chinotibatsira kuwana mabasa nekugadzira mari. Tine varume nevakadzi nevana nemafamilies atinavo anotipa support.
yekuti unoyatsoziva kuti zvakati my husband will help me, zvakati my wife will help me, zvakati my pastor will do for me, zvakati mwana wangu anondiitira. Saka munhu achisikwa naMwari ane masystems epanyika akaiswa in place anoti leadership, family, intelligence inomubatsira kurarama. Zvoreva kuti munhu anogona kurarama mamwe mazuva achitakurwa neuchenjeri hwepanyika ino kana nesimba repanyika ino, akafamba zvinhu zvikamuitira zvakanaka. Kureva kuti kana Mwari vakadyara mauri simba raunaro rinokuchengeta kwemazuva nemazuva richienda newe. Zvimwe zvinhu zvatinoita Mwari vakadyara capacity in us and we can do them. Noti nekuti Mwari havapo, but Mwari vakatotidzidzisa kuzviita, saka tinozvigona. Zvoreva kuti pakapasiti yavakapiwa naMwari nesimba rekurarama riri mauri, une zvimwe zvinhu zvekuti kana denga richikuona rinoti izvi takamugonesa, anozvigona. Neuchenjeri humwe hwatakapiwa naMwari hwatinorarama nahwo hunotikwanisisa kuita zvinhu. Uri kundinzwisisa zvakanaka kuti hazvisi zvese zvaunoenda pamberi paMwari uchiti Mwari ndiitirewo zvakati, zvimwe zvacho takatozvipiwa. Like I can give you reference. Kana uchida kubva panapa uchienda pa next building, Mwari akakutendera kufamba, you just walk and go there. Wotenda Mwari kuti nesimba ramakaisa mandiri nemweya wekufema ndafamba ndasvika, matifambisa zvakanaka. But hausi kutenda miracle, uri kutenda zvinhu zvakajairika zvawakagoneswa naMwari, nekuti kune vamwe vasina kupiwa makumbo, vasingagoni, vanoda anovatakura kubva pano kuenda apa. But iwewe mukurarama kwako pane zvimwe zvinhu zvawakagara wakatogoneswa naMwari zvausingadi anokutakura, unozvitakura wega. Ndoda kudzokera panyaya yekuda Mwari, the desire for Christ. But pane mamwe masituations anosimuka muupenyu yekuti neither you nor your relative or your brother or your pastor can carry you that far. Zvakuda iwo Mwari vari vega, hakuna mumwe munhu anokwanisa kuzozviita kusiya kwedenga riri rega. Kureva kuti upenyu hwemunhu, irregardless of the power installed in you or wisdom installed in you, pane rimwe ground rausingagoni kufamba uri wega, raunoda kuti Mwari akutakure. Kunyangwe mukafunda zvinengei, kunyangwe mukataura nendimi zvinengei, kunyangwe mukamutsa vakafa, but pane imwe level muupenyu kana imwe stage yausingagoni kuzvitakura, yaunoda kutakurwa naMwari. Murume wandaverengesa panapa anonzi Elijah ndiye murume uya wekuudza denga iri, kuudza denga iri kuti kumakore 3 anotevera kusvika ini ndareva Elijah, denga chirega kudzikisa mvura kana dova, ndadeclare nyika iome. But ndiye zvakare murume ari kuti afamba nekutenda, afamba nechirevo chaMwari, uye ane evidence yekuti Mwari vanomushandisa. Asi pane pamwe paanozopinda mubako achinzwa kuti mapfudzi angu aremerwa, ndapererwa Mwari, I cannot carry it anymore. Masituations akadaro muupenyu anouya yekuti pane rimwe zuva rauchamuka uchinzwa kuti ndaremerwa, I cannot go forward, ndaremerwa, I can't carry it. Ndopanodiwa kuda Mwari manje, the desire for Christ and the understanding of Christ will help the Lord to come and carry you forward. Hakuna munhu asingasvikirwi nezuva iroro rekuti unonzwa kuti my intelligence is questioned, my capacity is also questioned, my knowledge is now limited, I can't move. Ena unobvunza mukadzi anonzi Leah, anoberekwa akashata. Bhaibheri roti maziso ake anga akareya, asingataridziki zvakanaka. Jaha kwakuona iye naRachel
kwakuda Rachel kwakuramba Leah. Mwari kwakuzviziva ndakaberekesa Leah ane maziso asingaoni zvakanaka. Vanotaura zverudo vanoti vanodanana vanokomuniketa nemeso, but meso aLeah akanga asina kupihwa chipo chekuattracta munhurume kuti akomunikete naye. Nenga kwakuzviziva kuti Leah haangagara mumba, wai maziso ake haana kumira zvakanaka. Ndipo unonzwa Bhaibheri shoko raMwari richitaura richiti rakavhara chizvaro chaLeah chaRachel kwakuvhura chizvaro chaLeah kuti Rachel usabate mwana, iwewe Leah bata vana. But Leah kwakukanganwa kuti simba renhumbu vese vaine murume riri kubva kudenga. Kwakubereka Reuben kwakuti here is a son, my husband will love me. Uri kuda kudiwa nemunhu akakuramba akati maziso haoni. Vabereka futi mumwe vamuti Simeon, kureva kuti another son, my husband will stay with me. But pamaziso apa ekuattracta murume akanga asiri pana Leah, saka kubereka vana hakuchengeti Jacob. Vabereka futi Levi akamutumidza futi zita rine chekuita nekudirwa, achida kutakurwa nevanhu instead yekutakurwa naMwari. Mwari ndo vambokutakura Leah, washaya murume kusvika pana munini na kuroorwa iwe usina murume. And Leah was never loved. Akangoiswa mumba memurume iye asingadiwi. Kune vamwe vanhu vane anointing iri pamusoro pavo isina kuuya nekuti vanogona, aiwa yakangoparuka yaiswa naMwari isina kufanira. Rega kuremekedza vanhu, remekedza akakutendera. Paanobereka wechi4 ndo panotanga kurekonaizwa Leah, obva ati Judah, kureva kuti praise. Akuti Mwari, kugara pano pamurume haisi nyaya yekuti ndiri munhukadzi. Kugara kwangu pamurume kune chekuita nezwi ramakareva kuti mabata chizvaro chaRachel mukavhura changu. I'm now praising the Lord. Obva ati Judah. Nanhasi tinotaura nezvaLeah nekuda kwekuti tinoti shumba huru yerudzi rwokwaJudha kwakaberekwa Jesu, zita rakapiwa namai pamwana. Vakuti Mwari nditakurei, ndaneta kutakurwa nemaziso evanhu. Pane masituations ari muupenyu hwako ari kuramba kuenda kumberi, wai uchiri kutarisa maziso evanhu neinonzi public acknowledgement, public acceptance. But kuti uende kumberi, tendera Mwari vakutakure kuenda ku next level. Urege kutakurwa nevanhu vaindala vanhu vane pavanogumira. Ndopa unoona kuti shasha yaprofita kwemakore nemakore, instead yekukumbira zvakanaka kuti Mwari ndaneta ndaakuda kuuya, ndopa inotanga kutaura the negative prophecy kekutanga kuti ndini ndega ndasara panyika yekwaIsraeri anokudai. Vaprofita vakaurayiwa uye Israeri yese yapfugamira Bhaari. Rega ndikuudze, ukaomerwa zviro kuti munhu wese aomerwa. Can I repeat this? Zvikasunga, rega kuudza vanhu kuti zvakasunga. Mazuva ano nyika yeSouth Africa isisina mari. Hamusati manzwa vanhu vanotaura vachidaro. Muno muSouth Africa mabasa aisiwanika, but pamazuva edu hachawaniki. You are lying. God will never close opportunities. Inodenga haripererwe mani, harivhare masuo. Unonzwa Mwari vachitaurira Elijah oti uri muranda wangu, asi rega ndikurangaridze kuchine 7,000 knees that has never bowed down to bow, neither kissed him. Kureva kuti kana zvinhu zvikaramba kufamba muupenyu, rega kuti zvinhu hazvifambi, iti zvangu zviri kuramba kufamba. Uti zvinhu urege kuti nyika. Can I repeat this? Dzimba mazuva ano hadzichatengeki. It's a false prophecy of failures. Kuna munhu akandiudza zvikanzi mufundisi, mwaka uno weCovid tiri kungoti dai tava nasadza. Ndikati you are a true testimony of a failure, a non-believer.
bhaibheri shoko ramwari rinoti Isaac akarima akakohwa 1,000-fold in a year that was a year of drought. Kureva kuti pari kuomera vamwe vanhu zvinhu, vanotakurwa nenyasha, vanopfuura. Kana situation yaoma munyika haichadi munhu, yakuda kuti utakurwe naMwari. Pane nguva dzaunoda kutakurwa naMwari. Kune mamarriages ari normal 23-24 ndaona murume wangu ndachata, handina pressure. Koita mamwe asiri normal nekuti nyika yakagara yasikwa isiri normal. Hapana asina undinzwa. Ndati nyika yakagara yasikwa isiri normal. Kubva pakutanga the world has never been normal. Ndosaka miracle yakatanga kuvepo kubva pa the beginning of times. Kureva kuti pane zvinhu zvisiri normal, pane zvinhu zviri normal. Mobva maroorwa 24 moita nhumbu yenyu 24, mobereka mwana wenyu 25. That's normal. But kune isusu vamwe wekuti takaberekwa zvisi normal, saka hatina chatiri kutarisira kuva normal. Zvese tiri kungotarisira kuginya bvura tichidarika. Pacho pakavharwa titori nembabvu dzekupa ginya bvura. Kana tatadza kupa ginya bvura tiri tega, Mwari nditakurei, ndirege ndikufanire pandisingafaniri, nditakurei. Pane nguva dzaunofanira kutendera Mwari kukutakura uchiti zviri normal hazviitike kwandiri, but Mwari chinditakurai. Paul na Silas vakasungwa, maoko ane cheni, makumbo ane cheni, mweya mutsvene vanavo. The things, kana uchida a breakthrough, you need to be violent, but the violent root is tied up. Ndopaunonzwa shoko raMwari richiti nyika kwakaita earthquake, nyika ikazungunuka, jeri rikavhura rega. Kureva kuti kana nyika ikakusunga, ikavhara maopportunities ese aunofanira kubuda navo, ngavazive kuti havasati vapedza newe, nekuti Mwari ane tsika yekukutakura kana vanhu vakurambidza kudarika. Vanhu vakakuisira zvinorambidza kudarika, denga rinokutakura rokudaritsa, nekuti denga hariiswe cheni, denga harirambidzwe nevanhu, denga harilimitswe nevanhu, denga rine maitiro aro. Ndosaka Mwari vari kuti maoko aPauro necheni chindinzwai, nejeri chindinzwai, ndasunungura. Muupenyu hwemunhu pane nguva yaunofanira kutakurwa naMwari. When your integrity, your wisdom, your resources are questioned. Unoona Pauro, murume anonzi Elijah, anenge ari parwizi, ari mubako, mhepo ine simba ikauya, Mwari havana kutaura. Earthquake ikauya, Mwari havana kutaura. He came with a soft voice and spoke to him. I need to remind mwe munhu ari muno kuti upenyu hwemunhu ida Mwari uchirevesa. Ukada Mwari uchirevesa, nguva dzekuti zvese zvinozikanwa zvaramba, Jehovha unokutakura. Mupenyu pane nguva dzaunofanira kutakurwa naMwari, dzausingagoni kuenda uri wega. Pane zvinhu zvausingagoni kuita semunhu, zvaunoda kuti Mwari vakuitire. Zvakawanda zvacho unoita wega, but zvishoma zvine basa unoda kuitiswa naMwari. Ndaitarisa, I was praying with this couple. Chikora havana, mapemiti hapana, and havana chava nacho. I was walking. Chinyatsoona kuti vanhu ava havana kungwara. Point number 1, hadzimhanyi, havagoni kubatanidza. Wedhi rakanzi kupusa rakatoisirwa vanhu kureva kuti ririko, ende vakapusa tinavo pakati pedu. Even ukatarisa pasi, ndochokwadi panyika pane vakangwara uye pane vasina, depending nemaonero ako. When I was praying, Mwari vakanditi, I want to raise that couple. Ini nemaziso evanhu kwakutarisa kuti vanhu ava havana kungwara, chikora havana, mapemiti havana. Reasoning iri kure apa, tichitaura nemastandards evanhu iri kure, but manheru pananga ndichinamata, Mwari vachindiudza kuti enda unoudza vanhu kuti zvese zvavanoziva
pane pazvinogumira ndine nguva yandinotakura vanhu panyika kuti vaende ku next level. Ndakatanga kutenda kuti kapo iyoyo inosimudzika. Why? Nekuti chinosimudza vanhu hazvisi zvinoonekwa. Kune vanosimudzwa naMwari voendeswa ku next level ivo vasinganzwisise kwavari kuenda. God can create an atmosphere of confusion. You run in confusion and you are going where you need to go. Ndorangarira gore randakauya kunoko, ndakaudza musikana wangu kuti ndiri kunotenga ameno zvimwe zvemusoro zvainzi chii zvekugadzira mahair relaxers nemagumbezi titengese. Mari yekurooresa yanga yapera. Baba vaenda kunova nashe, kwaakubvisa mari yangu yese ndichichengeta baba, ndichionekana nababa ndarwadziwa kuti vaenda vasina kudya anything from me. I want to use everything. Tumadollars twese kwaakukrosa border ndichiuya unotenga magumbezi nemahair relaxer tiunganidze mari yekuroora muna December. August achitanga ndikati bebi ndikakundika vana bebi tatisati akuvaziva mazuva iwayo. Vana bebi kachirungu katakatozosangana nako kuno kutawanirwa nyasha. Ndibatsirei vana nyabadza makaziva kuti bebi rini. Taiva kuti bebi mwana takatozozviziva takuno. Chokwadi zve. Nemwe hama yangu akauya kumba ndinzi bebi nini, ndinzi mwana mudiki nini, siyana inini. So ndauya kunoku ndisvika pabhodha ndapiwa chifarm permit ndapinzwa mumakudo muchiwaya chiya. Ndiri kusvika kuno ndisvika muno muJoburg munhu andidzimira foni. Confusion dhuma. Hausi kuziva kwauri kuenda. Wasvika munomu wotozoona kuti akumusha ndakabva ndiine confusion. Wrong reason for coming. Undocumented. But Mwari vaitonditakura ipapo. You see what I'm saying? In confusion, God was carrying me to the next level. In misunderstanding and wrong reason, pamwe pacho unofunga kuti uri kuenda kune zvimwe. Nyambisirwa denga create confusion to create a stage for you, to create a platform for you. Mwari anogona kupa dzungu, so vanhu vave kupusa vanogona kungopiwa dzungu rimwe zuva. Kana Mwari akukuendesa ku next level, anocreate zvinhu zvisinganzwisisike uye zvisina meaning. Ndauya kuno kuzopinda mmwe ndikaona kuti ukwanjadzokero. But chandakavinga kuno nezvandakanoita zvakasiyana. When God munhu aida ndakatanga kwandanyatsodayidzwa kuBotswana nemwana wasisi wamhama mukoma Eric. Vakazotanga kutaura neni mazuva apera. Andidzimira foni ndiri muHarare. Wiki rese kubasa ndakumbira livi. Mudzimai ndaoneka Botswana. Ndakazomudza ndapabhodha kuti ndakwenda kuSouth Africa kunotengera marelaxer aya kwera. Foni yadzimwa. Iwe uri kuti wadzimirwa foni. Moyo uri kurwadza. Denga riri kuti wakarasika mwanangu. Handina kukudirecta uku. Ndatienda uku. Ndati kana zvinhu zvakuomera. Ukapinda muconfusion uchida Mwari. The desire for Christ will create a platform and carry you in the moments that you are not supposed to go. Pane nguva dzaunotakurwa naMwari. So Elijah achiudza Mwari kuti ndini ndega ndasara. Akafunga kuti Mwari vakumupa ofu. Zvikanzi dzokera neDamascus kwavabva. Vanhu vavatiza dzokera kwavari. Unopinda zvakare muguta uzodze Hazael, uzodze Jehu, ukozodza Elisha. Pamwe pacho paunoenda kuna Mwari uchiti ndaneta nevanhu ava, Mwari anokudzosera kuvanhu ivavo. Mwari anokudzosera panzira iyoyo. Pane nguva dzaunotakurwa naMwari. Message yangu iri kuti ukada Mwari, pane nguva dzaunotakurwa naMwari. Pane zvinhu zvaunofaniriswa naMwari. Iwe uchifunga kuti hazvichaita. Paul naSilas havana kukumbira kuvhurwa kwejeri. Vaingonyengetera chete setsika yavo yekunamata. Vachiimba vachinyengetera. Imomo mutsika yekunamata unotakurwa naMwari. Pane nguva dzaunofanira kutakurwa. Ende kana wakutaurwa naMwari, wakutakurwa naMwari, unoita seunorota. Unorota. Unoita pane zvimwe zvinhu muupenyu wekuti unozvitsunya so. What is it me? Ndakazviita muna February 2009. Kune vanoziva 2009. Salary yasvika pa 10,000. Isu taishopa kuPep. Kwaiwanikwa hembe dzema 10 rand, 9 rand, ma t-shirts. I remember very well when my wife came.
ndakampa marineta 300 akanotenga mablouse anosvika almost 9 7 rand 8 rand 7 rand 8 rand muchitoratidzana ona akakaneka rinanaka ona akakaneka rin takazoti tafamba gore zvikanzi zvinhu izvi ngazviende kuZimbabwe handitazvidizvi vangani venyu vakambopfuurawo nepo unohodha sopoloni so uchihodha uchitai kudyisa sadza imwe uchibika wozoona kuti aiwa level iyi haisi level yangu ndakupapfura ukaitirwa zvakanaka naMwari pane nguva yaunotakurwa naMwari kana wakunyatsa kuropafadzwa chaiko hauropafadzwi neunderstanding saka kuti vazhinji vari muno vanogona kunyeperai kuti I was so smart ndoda kubvunza vana mai vari mudzimba nemagezera avaiita iwewe gore ravakaroorwa unodhisevha murume vamwe venyu mune mhino 5 so unoti ukatarisa mhino yako pagirazi unoti murume wandinogara naye akashinga zveshuwa iye akashinga ane chivindi murume iye but unotoona every day uchinzi baby handisi kuti baby na baby zvakafanana here ina handina kuita chirungu unonyatsoona kuti pane nguva dzaunotakurwa naMwari vanhu vazhinji vanonyepa woti ndinoronga ndinobatanidza ndakangwara hapana pakati pedu ane wisdom yamusvitsa paari hapana pakati pedu akachenjera kusvika paari but wasvika pauri nekuda kwekutakurwa kwawakaitwa naMwari uye uri kuenda kunext level nekuda kwekutakurwa kwauchaitwa naMwari kuna munhu andiri kutaura naye so vana Paul naSilas vanongovhurirwa jeri so wisdom is limited, understanding is limited, resources are limited. The only thing that is not limited is God's grace. The only things that do not know boundaries is God's grace. The only thing that transforms humanity and individuals is God's grace. Ndo chinhu chinoendesa vanhu kumberi, not education, not understanding, not reasoning. Pane nguva dzamunotakurwa naMwari. Zekuti ukabvunza Meshaki, Daniel naAbednego vari mugomba remoto. Wisdom hairambidzi moto kupisa, understanding hairambidzi moto kupisa, but grace inotakura munhu kuti nature inoti moto unopisa, grace yoti mumoto munogarika. Can I repeat this? Pane nyasha dzinosimudza vanhu, pane kuzodza kunosimudza vanhu. I say this to many and I repeat it. I have seen my life as a revelation. Zvimwe zvinhu zvandinazvo ndinopatika ndapinda mazviri. Why ndichiti ndinopatika ndapinda mazviri? Inyaya yekuti handizini ndega ndinorara ndakagara ndichironga, but vamwe vanoronga zvichiramba, but pamwe pacho you meet them as surprises. The last house we bought yatiri kugara izvezvi number 38 Girl Street, ndakatosubmita mapepa permit yakaexpire, kutonopa bhenga permit yakaexpire. Kwakufuratira kuti kana Mwari muchida itai ndaiudzawo vamwe kuti new season ndirege kuzonyara pamberi pevanhu. Yakaaprovwa ikabuda, tikaaprovisa imwezve ikabuda, permit isipo. Pane vanhu vakamirira tsika dzevanhu kuenda ku next level, but ukagara patsika dzevanhu you are limited. Gara patsika dzaMwari dzinoti I qualify the unqualified, I raise who I want to raise whenever I want to raise. Rega kugara patsika dzenyika, gara patsika dzaMwari. Maybe matheme andinopa inini anondiitira zvakanaka. I don't expect a theme to work for you when it does not work for me. I expect it to work for me first. Haugoni kuti jump apa yosina pa jump, you jump first, then others will follow you. Ndine munhu wandiri kutaura naye akagara patsika dzevanhu, ane zvinhu zvaari kuda, asi ari kuti nyika inoti zvakati hazviitiki, vanhu vakati vanoti zvakati hazviitiki. Unoziva kuti unoita manager usina kana grade 7. Handina kuti vanhu musaendese vana kuchikoro, but ndiri kuti kana vabereki vangu vakatadza, handingavavengi nekuti vakatadza, nekuti pachiri nedzimwe nyasha dzinogona kundiyambutsa, pachiri neanother door.
Can I repeat this? Ndine munhu wandoda kuti ambofunga kuti ndepapi paunoda kutakurwa naMwari. Urege kumirira tsika dzevanhu. Pane pamwe paunoti Mwari nditakurei, ende kunamata kunorwadza. Kana ukanamata usina pamwe paunomboita confrontation naMwari, unoshaya assurance yekuti ndiri kunamatirei. Ndine vanhu vandoda kuti mangwanani anoka amboti Mwari, mushoko renyu pane vanhu vamakatakura mukavaendesa ku next level. Vana Daniel, Meshaki naAbednego pavanorega kutsva nemoto, unonzwa nyika yese ichiti namambo, Mwari waDhanieri, Meshaki naAbednego ngavanamatwe. Ndine munhu wandiri kuti inini palevel yako iwewe nekwauri kuda kuenda, chimbosangana nepaunotakurwa naMwari. Paunoti Mwari andishanyira, anditakura, ndine evidence yekutakura. Form 1 and 2, grade 1 ndakaitira pane chimwe chikoro, grade 2 to 5 pane chimwe chikoro, 6 and 7 pane chimwe chikoro, form 1 to 2 pane chimwe chikoro, form 3 and 4 pane chimwe chikoro, form 5 and 6 pane chimwe chikoro. I registered with MSU, I didn't go. Nansina mari yekubhadhara rent. I registered with UZ, I got the payout but I didn't go. Nansina pekugara Marari. I registered with Ichino University and I started there. When I studied at Ichino University, first semester ndaita tourism and hospitality. Second semester ndika drop out, ndikanotaka kuita international marketing. Ndikaita 4.5 years, I finished my first degree. When I finished my first degree, I used it for 1 year. I came here, I started doing a science job. I started reading and drawing. When I worked as an architect and as a project manager without any qualifications, I did the qualification 3 years into the trade. I dropped that, I became a pastor. All those degrees, they are no longer working. Can I repeat this to you? I've been going to pillar and post, God taking me. Pane vamwe maiso vaiti I want this boy vainzi mamiki ndo vakati uyu ngaashande panapa ari project manager, indine degree remarketing. Ndikapedza project iyoyo in time with the right quality, ndikataka kutorecognizwa sa project manager and architect, ndichitonyora paCV ndisina kana qualification. Kune vamwe vanhu vari muno vakabatirira patsika dzevanhu, vari kutadza kudya chingwa vachifunga patsika dzevanhu. Imbobva patsika dzevanhu uti Mwari anofanirisa, Mwari anosvinudza mapofu. Svinudzaiwo situation yangu. Inini kundida kana kusandida, it doesn't matter. Can I repeat this? Whether you love me or you don't love me, it doesn't matter, because my doors andinoshandisa haavharwi nemunhu. Kana vanhu vakandivharira madhoo, ndinokumbira Mwari vandiyambutse, vanditakure pakavharwa, vandisumudze. Handirambidze vanhu kuvhara madhoo, uye handirambidze vanhu kubuda chechi kana kuuya kuchechi, but chandinoziva every Sunday people must be in here. Why kana vanhu vakabuda, Jehovha ngaandipe vanhu. Tenda muna Mwari, ida Mwari uchirele vakutakure kudarika tsika dzevanhu. Uno munhu ari kufunga kuti chii, ndedzipi tsika dzevanhu dzandakagara madziri. Dzimwe dzacho itsika dzekutofunga kuti chakati charamba. Ndakamboita head boy kuchikoro, ndikapedza ndikanoita dining prefect, asi I failed A level. Foira chaiko tisi vanhu vaifamba vakaisa maoko muhomwe tichizviita maloya tisina macertificates. Ndakadzidza kuchikoro chinodhura ndisina mari, chainzi St Faith. Blazer reSt Faith raita kuti udiwe nemusikana weKristi Mambo, musikana wekubhonda, musikana kune kamwe kachikoro akainzi Chikoka Inetsanga kakari Marondera, kamwe Monte Casino. Ya ndo mabhebhi ataiona marusape takapfeka blazer repafisco. But zvese izvo hazvina kundibatsira, ndakafoira ndiripo pafisco. Lo ikaramba. Kwese kwandaienda nangonzi lo hamuqualify. Vanhu vakaita lo vakatanga kunditarisira pasi. Akafoira hii ndichisekwa. Mr. Dining Captain wafoira.
kune vanhu vekuti ukafoira so mumaziso evanhu rega ndikudze zvese zvawakakundikana kana uchida Mwari, it's a stepping stone to the next level. It's a stepping stone. Kutoti wakatombonhumburiswa ukasiiwa, it's a stepping stone yekunyatsoona murume kwaye. Rega kutendera kuti ndikakundikana nhasi zvavharana, kana ndikakundikana nhasi Jehovha ngaachinditakura pamistake yangu iyoyo ndiende kumberi. Chikoro charamba pa A-level. Vamwe maiguru wangu wakafamba vachiudza kuti tafanana. A-level akauya akanaka, takaisa pakabhatani apa vanhu vachiona kuti tapasa. Asi A-level aida kuiswa muhomwe wobva wanyarara. Kapfuura nepo. Izvizvi ndakanoona vamwe lawyer vakaita 15 points 2001 musame class. Vakandiudza salary yavo. Ndikaona kuti ndikapa maimufundisi kuti vatenge grocery inogona kunetsa. Chakuvadza vanhu kushandisa tsika dzevanhu kufoira kana kupasa. Tendera Mwari kukutakura. Tendera Jehovha kukutakura. Hazvino kuti ukakundikana unofara, ukakundikana unotsamwa, unorwadziwa, unoita BP, unoita depression, but rega kugara pa depression. Iti Mwari apa ndapatadza, asi chinditakurai ndirege kuramba ndichisekwa. Ndine vanhu vari muno. Kukundikana kwako kumwe kwacho kunoda kuti Mwari akutakure so. Umbotenda so. Kushata kwaliya kwakamuitisa kuti aite vana. Chii chiri pauri chisina kumira zvakanaka? Ndati kushata kwaliya. Kuno mumwe munhu wanzi mufundisi havatauri kuti kune vanhu vakashata. Aina handizivi hangu. Bandakaberekwa wedhi rekuti kushata nekuti kunaka riripo. So ndofunga kuti vakatitangira kurarama vakaongorora vakaona kuti mazwi aya ane paanoshanda. Handina kurigadzira, ndiri kudzokorora ndakasvika rakagadzirwa kare. But ndiri kuti zvakanga chiso chaliya chakatendera denga kuvhura dumbu rake kuti abate vana. Iwewe chii chiri pauri chawakakonzeresa kana kusakonzeresa? Nekuti Liya haana kuchuza kuberekwa maziso achireya. But chii chiri pauri chinokutadzisa kugamuchirika? Mwari ngavakutakure pacho pari kuramba uende ku next level. Ndine munhu wandiri kutaura naye anofanira kutakurwa naMwari mangwanani. Ari kuti Mwari nditakurei, pane pandiri kuda kutakurwa nemi, pane pandiri kuda kuti mundisimudze. Maybe ndakanyanya kupinda neku back door. Ndosaka nchingofunga kuti ma back doors anoshanda. Ini ndakapinda nema back doors akawanda. Pandakatanga kuita mufundisi, vanhu vaiti uya hakodzeri kuita mufundisi, ane hasha. Hakodzeri kuita mufundisi, anonyanya kutaura chokwadi. But ndoda kuudza chokwadi. Pacho panonzi nevanhu hapasi pako, ndopa wakufanira kupinda ipapo. Ndine mumwe munhu ari kufanira kutanga kufunga mafungiro akasiyana neemazuva ese. Ekuti zvinorambidzwa kwauri zvirege kurambidzwa, zvakanzi hazviitike kwauri zviitike, zvakanzi hazvisi zvako zvitange kuva zvako, zvakanzi hazvibatike zvitange kubatika. Ndinoda kuti pane mitemo yevanhu yatiri kuda kushonyorora nekuchinja masikati ano mangwananana. Kune vanhu vekuti munhu akakuona so haafunge kuti unogona kudrive. Vanhu vakakupa level, unoziva kuti unopiwa level nevanhu. But ndikuti chimbotorara Mwari. Unoziva kuti munhu aimhanyisa po, akasunga po, ndiye ari kupfugama oti po, ndingaita sei ndirarame? Ndiri kuti vanhu vese vaikushora nevanhu vese vaikutarisira pasi, vaifunga kuti kumhuri yekwenyu hakuna chakanaka chinobudako, Mwari ngavakupe nyasha dzekuti rimwe gore vanhu ava vapfugame, vakumbire way forward kwauri, vakumbire kwekuenda kwauri, vakumbire direction kwauri. Nepachechi panapa vanhu vasingakuoni zvakanaka ngavazofona vachiti uyaiwo mutitakure tasitaka pakati. Unoda kuti zita rako rizikanwe, takurwa naJehovha. Kana vakuda kuzikanwa kumhuri, takurwa naJehovha. Kana vakuda kuzikanwa mucommunity, takurwa naJehovha. Ukangotakurwa kamwe chete naJehovha, hausari wakadaro. Kungoita kaunda yekutakurwa ka1 pete ka2 muupenyu ka1, haurambe wakadaro. Inini zita rangu hapana anyatsoriziva, both kusaidi kwamai nekwababa. Because baba vakatama wakaenda kumaruzeva, kuma resettlement, vakabva kunyazura vakauya uko,
kumaresettlement. Parakasvika kumaresettlement kwacho hapana nyatsoriziva, but kana ndikadzokera izvezvi munhu wese anoziva zita rangu, munhu wese anoziva zita rangu. Unotonzwa vanhu vachifona, makadi yenyu, ndiri kutaurawo nani, mai vako, iye hama yangu, ndiri chakati chavo. To muriko yenyu sekuru? Aiwa tiriko. Kwakanaka here? Tiri vadi, tangoti muzotirangarirawo mumasango. Ndikati handigari musango sekuru, ndinogara musiti rinodhura. Iwe unotaurisa kuti Joburg nekunaka kwakaita freeway woti ndogara musango, vanhu ngavazvibate. Ndikapenge kusiya Zimbabwe vanogara musango, ini ndakatanga rini kupenga. Ndakati ndinogara musiti rakanaka sekuru, nyasha dzikawanda ndichakudaidzai muone kunaka kwakaita nyika ino. Unoda kuna mamwe matestimony atinotambira vanhu tichigamuchira makutukwa. Unogamuchira kuti unogara musango, musango hamuna zvinonaka zvirimo. Dzidza kuchinja language kana waropafadzwa. Kati sekuru ndinogara musiti rakanaka, handigare musango, asi zvamafona ndichakurangarirai. Zveshuwa ndichavarangarira. Zveshuwa nechivarangarira zvinhu zviviri. Chekutanga kuvaratidza kuti munhu ana Mwari wake asekwi. Chechipiri kuti vambodyawo nyama vagute. Usatarise pasi. Iti ameni ipavavo. Kuna munhu ari pano anoda kuudza so. Chinhu Elijah aive nesystem yekutakurwa naMwari. Pane nguva yaakatuka nyika ikasabata, aipiwa chingwa nenyama nemakunguo. Ndiri kuti upenyu hwaElijah it's an example yekuti methods dziri normal dzinogona kuperevera, asi Mwari vane ma-abnormal situations avanocreata vachitakura munhu, kuti Elijah anotakurwa pakudya nyama nechingwa munyika isina mvura. Inini ndinofarira chinhu chinonzi miracle. It gives me assurance of going forward. Pane dzimwe nguva dzaunoti izvi zvaitika muupenyu hwangu izvi handizvo zvinotarisirwa nevanhu. Savara haisi mhuka inofarirwa nevanhu. I don't know kuti savara rinonzi chii muchirungu. Gunguo inonzi, vakaenda kuchikoro ndibatsirewo, ndibatsirane nemateenagers. Gunguo rinonzi chii? Verengai Bhaibheri rechirungu munzwe kuti rakati chii? A raven. A raven is not an animal that you can even go to see. It eats dead things. It waits where animals has died, and that's when it eats. It feeds from dead things. A raven is not a favorable animal. It's an animal that is despised. No one is eager to look or to use it as a good example. People use it as an eagle, not a raven. But when God was looking after Elijah, he used a raven. I am saying, pamwe pacho haudi kutsvaga chinhu chinofarirwa nevanhu kuti uende ku next level. God may use something that is despised, but it works for you. Unomwe munhu ari munhu ari kunditaurira kuti mufundisi, kunombonzi kutakurwa naShe kudii? Kutakurwa naShe ndiri kuti pfungwa dzako dzapererera, wisdom yako yapererera, intelligence dzako dzapererera, vakakutenderedza vese vapererera, but woona Mwari musituation yakadaro achikupfuudza pamberi, newe wacho unogona kunge vapererera, waita give up, woona Mwari achikuendesa ku next level. Ndoda kuti mumwe munhu ambotsvaga nyasha dzekutakurwa naMwari. Uti zvandinazvo zvese hazvishandi, zvandinobata zvese pamwe zvinogona kuramba, but ndaakuda kutakurwa naShe. Kumbotakurwa naShe kudai so. Even imwe mari yaunobata so, tendera Mwari kukutakura so. Ima mu new season munomu, imbotendera Mwari kukutakura. Kune vasati varoorwa, piwa murume asina kufanirana newe. Vekuti pese paunofamba vanhu vabvunza kuti ndewakero. Unoda kuti ukaitirwa zvakanaka so, zvinofamba. Kuna mumwe munhu andikutarina, imba yaunogara vanhu ngavabvunze kuti ndeyake. Mukadzi wako so moyo uchifamba naye vanhu vachibvunza kuti uyu mufana uyu akazomuwanepi munhu kwaye iye zvaaita unge asina kukwana.
uchidzokera kumaraini neboys rawaitamba naro komufana uyu bhebhiri akazoriwa nepi, ndiye munhu akafanira bhebhiri akadai. Apo vanenge vangoona munhu pawachazoona mota yacho ina madhamu vanobva wanyarara utanga kuti mudhara makadi. Mudhara haisisiri saini yekuchembera, isaini yekuva netunhu mazuva ano. Kudhara ndo vanaiti mudhara akachena musoro, mazuva ano ukangoita tunhu twako ivhino ine 21 years ungonzi mudhara yakadhifainwa panyowani ikachinjwa dictionary kurora unzi mudhara angoita simbi dzako. Hamuzvizivi ivhino ine 21 years so unonzi mudhara ano pakaringana mudhara ari kuuya, uzoona mudhara wacho ari kuuya haana kana bvudzi 1 rewhite asi ari kunzi mudhara. Zviri kureva kuti ukwanisiro huripo, ane paakatakurwa naMwari. Akunyepa here vanhu vanonzi madhara mazuva ano vakachembera. Kana usati wambonzi mudhara dzitsvage nyasha idzodzo dzine zvadzinoitazvo. Ndiri kuti masikati anoimbotakurwa naMwari. So munhu wese ndinoshuvira adzokere kwaakakurira rimwe gore, asi paunodzokera kwawakakurira make sure kuti vanhu vari kukugamuchira in a different way. Vanhu ngavakutsvagire pekugara nemvura yekunwa nekukupa chikafu chinonaka, kwete nekuti hauna, nenyaya yekuti wadzoka wawe honorable. Kuno munhu kuti akanditarisa anoti zvingaitike here kwandirizvi. Sangana nemusharukwa uone, vanhu havana dambudziko nekukuremekedza. Can I repeat this? Vanhu havana kana dambudziko nekukuremekedza, vatori nedambudziko nezvawakabata. Ingobata zviri nani uone kuti unoremekedzeka sei. Iwewe wakanditeerera, pane pandoda kuti umbotakurwa naMwari. So unonzwa vangunzi ichi musabate chinorema, ichi musabate chinorema. Unosara usina zvekuita kusiya kwekunomhanya kutireki. Ukangoda kubata ichi asiyai, ukangoda kubata ichi asi. Nyasha ngadzikute iwe. Unorambireiko nyasha panyika yevapenyu? Unorambireiko kusimudzwa panyika yevapenyu? Padai ndiri kutaura nyaya yemamhepo, munhu wese ari kuti ngaaende. Mamwe acho mamhepo ndio uri kuachengeta nekusada zvakanaka. Kune dzimwe dzimba dzisingateerwi nemadhimoni. Pane imwe level yekuropafadza yekuti kunyangwe nemidzimu inoti hatizvizivi, hatiteeri. Unoza kuti pane mamwe madzikiriro anoteera certain type of pillow. Pane munhu andikuda kumanikidza kutakurwa naMwari mangwananani. Wandiri kungofila kuti zvauri zvinogona kunge zviri kuramba kuti uende ku next level. Education it's not permissive. It's not permissive. Understanding it's not permissive. Reasoning is not permissive. Structure is not permissive. But grace is 100% permissive. Grace is still there. Ini ndinoona nyasha, ukatonditarisa kudai ndinoona nyasha. Unoziva kuti pane imwe nyasha dzandinoona so dzekuchuza nyama yandoda kudya. Toona kuti idzi graces. Mazuva atakakura kwaingodzi kuri kubikwa muriwo. Imbotarisa munhu ari padhuze newe, uone kufitwa kwaakaita nekutakurwa naShe. Iyeye akatakurwa naShe unomuramba. Ava iyeye akangoitirwa kusangana naMwari, just one encounter. Iti Mwari one encounter. Iti Mwari one confrontation nemi. Mwari ndiitire nyasha ndisangane nemi ka1. Imbonditakura iwo ka1. Kungotakurwa so uone kwa next level. Ende ukatakurwa naMwari, status haichinje mangwana, inochinja nhasi. Ukatakurwa naMwari, status haichinje gore rinouya, inochinja nhasi. Kuno munhu wekuti ndikataura naye so ari kufunga kuti zvinoitika kwandiri here. Vafundisi vanoparidza but handina chandiri kuwana. Unongoda kachimedu kenyasha kandiri kuti takurwa naJehovha, shandurirwa upenyu naJehovha, itirwa zvakanaka naJehovha mangwanani ano, tatoyambuka. Kuyambuka chaiko kudai so. Unoziva ndakakutarisa so ndichinyengetera manheru. Every night I wake up. If you ask my wife knows kuti pane period yandinomuka ndichinyamata. Munamato wangu wandinonyengetera every day kuna Mwari vasingandirasisi kuti vanhu vasina kufitwa nemota vaite mota,
kuti vanhu vasina kufitwa nedzimba vaite dzimba. Ndine vanhu vandakapa marriages vakatofunga kuti akafa but haana kufa. I repeat this, haana kufa. Zvakamirira kuti zvinyanye kushamisa. Musi waunochinjwa vanhu inoita news guta rese kuti ningarorwa. Ende kana zvaita news upenyu watoshanduka. Ukatenga mota zvinoita news, ukatenga imba zvinoita news. Imbotendera Mwari kukutakura. Ndine munhu wandoda kuti atendere Mwari kukutakura. Masikai mangwanani anotendera Mwari kuti vakutakure, vakubvise pawakagumira, vakuise pane imwe level. Ini ndinovimba kuti zvinoitika. Uye ndakazvitarisira kuti zvinoitika. Kubva kuvana vari kuSunday school kusvika kune vari mumatumba anamai vavo, kusanganisira mateenagers, kusanganisira mayouth, kusanganisira vana baba nanamai. Umwe neumwe ane nyasha dzinofanira kumutakura kubva paari kuenda panext level, kubva paakagumira kuenda panext level. Simba raMwari richigere kupera. Kune vamwe vane zvirwere zvekuti anofunga kuti akunofa. Ndoda kuti nyasha dzikuwedzere. Kune vamwe vane masituations ekuti hapana anokuremekedza. Ndoda kuti Mwari vakutakure umboremekedzwa mangwana nano. Mwari ngavakutakure uwane chimiro panyika. Zita rako risimudzwe kudai. Fane paunofanira kutakurwa naMwari. Pekuti inini ndiri ndega andiqualify, but I want to be qualified. Ndiri ndega, I cannot do it. I need an instruction. Go and anoint Hazael, Jehu pamwe chete na Elisha. Kwete kana wava anoinda usiku kuzoona rufu. Elijah ndakukupa new season. Uchaparadzaniswa newind. Elijah ndio umwe wemurume akaenda kudenga asina kutesta rufu. Jesu akafa akamuka. Elijah akaenda straight asati aona rufu. He never tasted death. Jesu akauya akatifira akamuka. Elijah akaenda kunashe asina kutesta rufu. Ndine vamwe vanhu vari muno, defy the laws of nature. Umbowana pamwe panoti nature inoti zvakati, Mwari nyasha dzichiti zvakati, tomboshandisa nyasha torega nature. Unoziva here kuti unogona kudefy na nature. Mukadzi akasvika 50 haachabati mwana, but mbuya Sara vari kuti grace and the spoken word can help me bear a child in my late 90s. Ndine munhu wandiri kutaura naye, wandiri kuti pane zvinhu zvakadefinwa nenature nemitemo yenature inokanganiswa kana kuteerera chinhu chinonzi grace. Moses ndiye chete munhu akauraya akateerwa kusango kunouya kutungamirira vanhu. Moses akatiza auraya muIjipita, but still akadzoka kunoita mambo. Hauna chivi chavakaita chisingagoni kuregerereka kuti uwanirwe nyasha. Even vakambosotora dzinhumbu, Jehovha une nyasha dzekukuregerera uchibata zvakanaka. Kunowe munhu wekuti anoti mufundisi kunext level hamuzivi zvivi zvandakaita. Zvivi baina zvivi kana nyasha dzaburuka unoenda kunext level. Ukada Mwari, the desire for Christ will take you to the next level irregardless of your past. Just repent. Bvunza vese vakaropafadzwa naMwari uone kuti havana zvirandu here kumashuro. Aitouraya maKristu akazoita munhu murume mukuru pane vanhu, akaita munhu chaiye pane vanhu. Kune munhu wandiri kutaura naye, rega kubatirira pamapast failures, rega kubatirira pamapast things. Imboti masikati ano raparidzwa nhasi rekuti ndinotakurika, ngarinditakure ndisingatarisi zvandakatadza. Mwari regererai zvivi zvangu, ndiregererei kutadza kwangu, ndaakuda kuenda kunext level. Ndosaka vanhu vachiswera vachitaura kuti akatora murume womunhu, muyambisirwa pamwe pacho akatora akazonochema pamberi paMwari zvikamunakira. Mumwe wacho anotorerwa varume because Jehovha unenge uchizadzisa chirayiro chaPastor Jiriji chandakati vaya muchaiziva semoni yandakataura here.
ekuti kune vanhu vari muno vari kutambisa varume kuine vamwe vari kuvada. Hauyi kuchechi musi weSunday uchiwacha Jehovha akakupa murume wacho ouya kuchechi. Ini ndine umwe musingo anouya 52 Sundays pachechi, iwe unouya 7 uchiwacha. Tinogona kukumbira Mwari kuti vaite a swap deal, vaendese kwaKesari kuna Kesari. Aina handisini ndakatanga, Vashiti akatorerwa at the instruction of the Lord, not the instruction of the devil. Verenga Bible rako parakanyorwa nachandaberekwa, Vashiti akatorerwa murume kwete naSatani naMwari. Vana mai vari muno, Jehovha wakubatsirei. Ndicherewo mvura imamu unoti ndakaneta. Wapedza you disrespect the husband, unoreva mufundisi, unodya chegumi, auye kuchechi, une makuhwa, unomudii murume? Kuna asingarevi mufundisi, kuna asingadyi chegumi, kuna asingarovi kuchechi, unonoda Mwari. Mwari ngaagadzirise metsi dzisina kumira zvakanaka, dzimire zvakanaka. Ina handizini ndakatanga, ndakazviona zvichinyorwa muBhaibheri. Kune vamwe vanhu vasiri straight, uchitobuda muno munenge uchireva mufundisi, wapedza kureva mufundisi woti hakuna Mwari, wapedza kuti hakuna Mwari wodya chegumi, wapedza kudya chegumi wobva wataurisa futi, wapedza wobva woti my husband. Tichakumbira denga tikaenda kugomo kuti vasingavadi ngavavape kune vanovada. Apa hapana amen, apa vanhu vanyarara. Usapa rekodhi ipapo vanhu vanobuda chechi. Asi yandiri kutaura masikati ano, takurwa naJehovha. Jehovha ngaakutakure, ngaakubvise pauri, akuendese ku next level. Not as per your understanding, but as per level of his grace. Muzita raJesu, amen. But kuna munhu ari kuti mufundisi ndinotakurika sei? Love the Lord uchirevesa. Paul used to love the Lord. Elijah used to trust in the Lord. Trust in the Lord and your limitations will stop to be limitations. Mwari ngavakuitire zvakanaka masikati ano. The desire for Christ, the love for Christ, has capacity to break every chain, to break every limitation, to break every barrier, and to take people to the next level. The desire and the love of Christ makes all limitations to be null and void. The love of Christ defies every law of nature when it stands in your way of blessing. The love and the desire of Christ makes things that are not possible to be possible, qualifies the unqualified. The love and the desire of Christ makes people that are not known to be known, converts the ordinary into championship. You can be a champion, you can be a pioneer, you can be a person of recognition through the love and the desire for Christ in your life. Whoever desires and loves the Lord in truth, the Lord has a habit of taking them from one level to another. Before they realize they are in another level, the Lord is already taking them to the other level. With the desire and the love of Christ, you know no limits, you know no boundaries, you know no case. Every case submits to the love of Christ. Every case respects a person that loves Christ. Every case, irregardless of how many cases are in your family, how many cases are it follows your bloodline, every case is defiled by the power of the love of Christ. Whosoever loves Christ has the capacity to render now and void every form of a case. There is no case that stands in front of those that loves Christ. Loving Christ in truth, it's a weapon to destroy every case. It's a weapon to break every door. It's a weapon to open up every avenue
avenue that is necessary in your life. When you want to go to the next level, learn how to love Christ and to abide in Christ. When the Christ is in you, everything that stands your way does not see you, they see Christ. And Christ doesn't know boundaries. Christ doesn't know chains. Christ doesn't know anyone before him. When he wants to go, he goes. When he wants to break through, he breaks through. You must love your Christ. You must have the passion for Christ. Kushika pa extend yekuti kana nyika yako kuona inoona simba ra Mwari riri mauri aioni iwewe. Mwari ngavakupe nyasha dzakadaro. I always say varoi vatumirei kwandiri, zvikwambo zvitumirei kwandiri, midzimu itumirei kwandiri. I don't trust my tribe, neither do I trust my surname, but I trust the Christ in me. I trust whom I believed in. When they come, they don't see me, they see the anointing upon my head. They don't fight me, they fight the grace in me. There's no one who has fought grace and succeeded. Tikavingwa tine ropa rekwa Jiriji tinorowa. Tikavingwa tine maoko edu tichishandisa simba redzinza tinoparara. But rikasvika Jehovha wakaringana, hakuna unotutuka. Unozotonzwa Bible shoko raMwari Elisha achitaura achinzi namambo tuka vaIsraeri zvikanzi who am I that can curse which is blessed. Uda kuenda ku next level, ida Mwari uchirevesa, vimbisa zvivimbiso zvaMwari ngazvive zviereswa kupenyu hwako. Rega kujairira madenga. Ndosa ndinonakidzwa nechinhu chinonzi grace. I enjoy the word grace. It makes you perfect fit. It carries you from one level to another. It attracts useful people to you and repels useless people away from you. Grace attracts the right people, the right caliber of people, the right people to surround you, and takes away all the junk out of your life. When grace is there, it brings the right people, the right group of people around you. Panomwe munamato wandaikamboita mweya mutsvene ukanditsura. Mandakati Mwari ndibvisirewo vanhu vasina basa muchechi. Ndikanzwa mweya mutsvene achiti ndiri kuda kuti uafudze. But iwe hausi mufundisi, vasina basa ngavabaye vasiyire kuna mufundisi, because basa rako harisi rekufudza vanhu. Ita rako rekuchengeta mhuri yako, kudya zvinonaka, kurara pakanaka nekutya Mwari muchienda kumberi. Rekufudza vanhu siyira kwatiri. Kuno munhu ari kunditarisa so kuti mufundisi wari kuti kudii. Ndiri kutodzokorora zve. The love of Christ, that desire to have Christ, you know no limits when you know him. Nekuti ane tsika yekukutakura. Vangani vanotenda kuti anoenda ku next level. Kana vakutenda kuenda ku next level zvoroti rufu ari kubati. Why? COVID does not touch you. Masikati ano ndine declaration yandoda kuita tisati tapa offering. Ndoda kuti mwana mwasimudze kutenda kwake ndikuona izwi rekutaura semuranda waMwari. Ndine zvandoda kuti zviitike gore rino risati rapera. Ndinotenda musimba reminana, ndinotenda muanointing, ndinotenda mukuzodza, ndinotenda kuna Mwari vanofaniritsa vasina kufanira, ndinotenda kuna Mwari anoporesa vanorwara, ndinotenda kuna Mwari anochengeta vanhu muCovid, ndinotenda kuna Mwari anopa vanhu pfuma, ndinotenda kuna Mwari anooperate out of season. Ari kuti murenje ndinounza zvihuta haufe nenzara. Nyika yauri irenje asi mana nezvihuta zvichauya pamusoro pako. Israeli nyika yauri kudarika nayo irenje, neRuta Port Assembly gore ratiri kudarika naro irenje. Nyika yakaremerwa, vanotungamira vakaremerwa, asi Mwari ngavaburutse zvihuta panzvimbo ino. Mwari ngavaburutse mana panzvimbo ino, vatakure vanhu kubva pa next level. Baba ndinokutendai semuranda wenyu, ndauya zvakare mangwanani ano pamberi penyu Mwari. Ndinoti mugore rino nyika yakaomerwa, vakashimudza maoko nevanopinda pano ngavatakurwe nemi Mwari. Vatakurei Mwari wekudenga, mwaka mutsva ngauzadziswe. Their love for you to destroy barriers. Kune vakasungwa ngavasunungurwe. Mweya yetsvina ngaivaregedzwe, mweya inoteera rudzi ngaivaregedzwe, mhiko dzevanhu ngadzivaregedzwe, masuwa akavarwa
makomba ngaavhurwe, majeri avakaiswa cheni ngadzidone, majeri madhoo ngaavhurike. Baba, vatakurei from case to freedom, vatakurei Mwari wekudenga, vabude muusungwa vaende kwakasununguka. Ndinotaura izvi kukereke Mwari, pfuma zhinji kuupenyu hwavo Mwari, mufaro neutano kuupenyu hwavo Mwari. Mamarriages ngaazare nenyasha, mamarriages ngaawande, dzimba ngadziwande, mufaro ngauwande. I decree your power, let them really receive the power of being carried by you. Vatakurei pavasingafaniri kusvika, pavasingagoni netsoka dzavo vatakurei, pavasingagoni nepfuma yavo vatakurei, pavasingagoni nemalimitations avo Mwari vatakurei vapadarike. Ndinokutendai Mwari wekudenga kuti pane vaakutakurwa svondo rino, pane vaakuendeswa kunext level svondo rino, kune macontracts anosainwa svondo rino, kune basa rinowanikwa svondo rino, kune dzimba dzinogadzirwa svondo rino, kune mimba dzinobatwa svondo rino, vane zvizvaro zvakavharika nekuda kwemiviri yavo nemachallenges avo. I decree by might and by your grace, let it be in Jesus name. Mwari wekudenga, mwaka wenyasha pakereke ino, mwaka wekusimuka pakereke ino, ngakurege kuva nebepa rinorambwa. Every office that we walk into, I proclaim grace, I decree grace, I decree favor, I decree your anointing in the mighty name of Jesus. Father, I release your anointing, I release your grace upon the church in Jesus' name. Father, we pray. Amen.